Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Eh, tokukwazia sekuru. Eh, mzukuru wakadii? Aiwa tiripo makadiwa imi. Aiwa tiripo mzukuru. Eh, kuri sei kunoko? Aiwa kunoko tinofara mzukuru amene kunobviwa kwakanaka. Aiwa kunobviwa kwakanaka. Handiti ka. Akadii muzukuru wenyu ari pedyo nemi? Aiwa ndiye. Aiwa tinotenda. Chokwadi mzukuru. Tinotenda. Shuwa. Eh, tiri kuona tine mhuri yakambouya iri yadzoka mudare. Hongu hongu muzukuru. Tino yadzoka. Tinotenda. Eh, eh. Ndakataura paya ndichiti aiwa muchange muchindibata hmm. sezvo sekuru vakumbobuda eh. kuendawo nemamwe matare. Tinotenda. Saka kana mi muchizondibata muchida kuti sekuru vadzoka here kuti mugone kuzosvika papi panzvimbo pana sekuru. Eh. Saka aiwa vakazofona hawo nezuro kuti ah sekuru muriko ndikati aiwa ndiriko. Eh. Aiwa sekuru takuida kuti tichiita sei? Tichidzoka. Ivhu riye takaita sei? Takachera. Takachera kuti vagone kuuya neivhu vagone kuita sei kubatsirwa. Tinotenda. Saka ndokuuya kwavaita muzukuru. Alright. Aiwa pakanaka. Eh, tinogai tisiye zvese mudare renyu sekuru. Zvakanaka muzukuru. Eh. Eh, vazukuru vangu. Shuwa takataura pandakasiya dare rangu. Ukaziva enda handisi kumbodzoka mashure. Asi nhau iripo ndeyekuti ndisekuru vagone kukununurai mugone kubatsirikana pamatambudziko enyu akabatwa muno nasekuru erana vanga vari mabasa nembereko zvese nezvinhu zvakashaiwa nababa ava eh, nemushonga wakaita sewakabata Ndikati aiwa zvikuru munditorera chi ivhu racho kuti mugone kusvika naye papi pano papopo uyo kuti ndigone kuona ndingakubatsirei sei. Saka chandiri kuda ndechekuti ivhu iri handigone kuti ivhu iri mauya naye here asi ivhu iri ndikuriziva. Ndose ndiri kuziva pamamiro akaita ndikutozviona kuti ivhu iri kana mukanenge manditora ivhu risiriyo ndi ndinokurambira handigone kukubatsirai. Ndikuda kuti zvinhu zvandakaona mupi dare rangu. Saka ndoda ivhu racho mugone kundiisira apa ndigone kuona kuti ndiro here ivhu racho tigone kubatsirana mugone kusunungurwa hmm. nezvakaitwa nani baba. Eh, hamuna kumbotaudzana here nababa mabva kuno? Oh. Alright, oh, tinotenda. Tiri kuna nguva kuna sekuru. Takatengere gata rangu. Ndiro handimuona rikunamira ivhu iri. Ndiro ivhu racho iri. Mzukuru. Ndoda kuti usunungure mhuri yako. Nebasa rako rawakaita sei rawakaita. Nhasi zvapera. Handiti ndoda kuti ugone kusunungura chi mhuri yako. Asi wasunungura mhuri yako nezvandichaita apa ukadzokerazve kubatazve mabasa aya. Zvazvako muzukuru. Nairipo ndokukumbira kuti uye padhuze apa. Handikuchichidzira muzukuru. Sekuru vakasununga ndi sekuru vataura zvinyoro nyoro. Ndichava sekuru vamwe anenge achiona kuti sekuru ava vakasiyana nevamwe ana sekuru vatinoona sei. Ndo mashandiro anoita aya. Ini handichichidzire vazukuru. Kana wakabata zvawakabata ndezvako asi ndinozviita sei? Ndinozvipedza papi? Pano. Kuswera kuchichidzirana kana kuswera nekutaura nehacha nezviri pamusoro asi hakusiri kukubatsirana. Ndikuda kuti muzukuru ugone kubata chitsvimbo ichi. Ndiri. Chikabata tsvimbo iyi. Aiwa, hauche muzukuru. Ko zvawakaita wakazozvibata sei? Toda kutobata apa muzukuru. Bayira apa muzukuru. Ndoda kuti utaure. Taura zvekuti usunungure mhuri yako muzukuru. Newe wataura zvatinonzvaka muzukuru. Ndauya pano kuna sekuru kuti vazondinunura vanunure mhuri yangu zvandakabata kare nhasi vasunungure mhuri yangu ngati ndo mazwi andinawo. Simudza hako kudaro muzukuru. Riri kunamira? Eh, riri kunamira. Uona mabasa ako. Zvakazviraramisa here mhuri izvi? Hmm? Aiwa kwete. Izvi. Alright, zvisinei zvekuramba wakasimudza kudaro. Ndoivhu ramauya naro ke? Chirega kudedera muzukuru, rega kudedera. Ukadedera unoita serega kudedera. Sunga njananga. Right, koma. Muzukuru ndikuda kuti utaure mashoko ako ekupedzisira because zvandakuita izvi ndozvekupedzisa. Handiti ke? Ndakuda kuti ndichiroonora vana vako ava. Handiti? Ndotenda. Aiwa ndini ndinobvuma sekuru kuti ndichiri kuyaruka ndakambofamba fambawo ndikanobata mushonga waiva kuti ndiitewo lucky nokusimbisawo musha wangu asi handina kuziva kuti zvichadii zvichazopindukira mhuri yangu kuti vamwe vasazoroorwa nokusaroora saka ndauya pamuri sekuru kuti ndidi mundikatanurewo tese nemhuri yangu. Taurisa. Sunungure sekuru, sunungure. Chisiya apa ndoda kuti ugeze maoko apa muzukuru. Ugeze uchitaura zvauri kuda kusunungura mhuri yako, geza maoko. Mhuri yangu pamwe chete neni tisunungurwe matambudziko aisangana nesu muupenyu mukubata kwandakaita kwese. Zvibve zvagumira pano, zviperere pano. Uone mabasa here baboinya? Ndosekura baba vasingachinji hembe dzavo, havachinji hembe. Vareke titauziroro Havachinji. Unakare basa? Manje zvapera. Taona mabasa. Zvinotyisa. Zvinotyisa. Eh, azukuru. Muri kuona zvaitika? Sandaka kutaura tai ndikati hapana kwamaitomboenda nokuda kuti baba wenyu zvawakabata kuti zvitoedzi zvatoganura zvotoda kuitwa pano ndinogona kutozvidzimura. Zvikwanise kuya nekuvhurike papi pano ndigone kuita sekuronorai kuti muite upenyu hwakanaka, vasikana dzimba dziite mbereko dziite sei nemi vakomana mubatewo chinooneka zvinezvi. Muri kugara muri pamba pababa chete. Tinotenda. Masunungurwa zukuru, baba wenyu vabvuma kuti vakusunungurei. Musazobate izvi baba. Handi mazviona zvakaipa izvi. Zvive zvapera. Toda kubatawo vana mose. Toda kuzokopupura vana vedu varoorwawo tichipindawo tichionawo maroora vana vachiroora. Ya, tinotenda ndizvo. Ndinotenda. Uye zvose zvanenge tichitaura vazukuru kazhinji kune vazukuru vari kunze uku muri kuona mabasa asekuru. Kuno vamwe vanenge vachingotarisira zvisiri izvo. Sekuru pano vanoshanda zviri jekerere. Kana waona iwe kuti une rako dambudziko, uya pano woona sekuru vanokubata sei uye dambudziko rako richafambiswa sei. Usaite zvekufungidzira zvekuti zvekuti ukaona ukotaura zvisiri izvo, kwete. Ini uchingosvika muno mudare rangu muno uchingosvika ndinokubata. Ndakati pano handidi muroyi, handidi mbavha. Ukauya uchida kundiedza ndinokubata. Handite zvedrama pano zvemadhirama aiwa. Iwewe kana usiri kugutsikana ndati uya papi? Pano pane sekuru une dambudziko rako uya pano pane sekuru amara. Ugoona kuti sekuru vanobatsira sei. Ende sekuru vachasvika papi? Tinotenda nekusunungura Handitaure kudiwa. Ndati handitaure kuita sei kudiwa. Sekuru ndo vano. Asi kana wazoonawo umwe munhu achinzi ndisekuru amara kunyepa. Sekuru ndo vari kutaura vari pano. Kana uchida kuuya pana sekuru unekodzero yekunoita video kuona sekuru ugoona sekuru kuti ndiwo here sekuru vaye. Izwi rangu ndirori. Uchiona kuti sekuru vaye ndiwo here ndiro kuti usvike pavari. Tikupa madirection usvika papi pano. Ende hapana pamwe pauchabatsirwa ini ndisipo. Hatimunzwisisa. Ende kana waona wasvika iwewe fesi inoya wakuona isiri ndiyo uchinzi uri kugona kubatsirwa uchipiwa mushonga uchipiwa zvimwe zvinhu ndisiri ndini kwete ramba. Vanhu ivavo vanozvisvibisa zita rasekuru ogona kuzonzi a takabatsirwa isu takaenda pamwe takaenda kwasekuru amaru tikabatsirwawo hazvina kufamba. Nasekuru hapana chinoita sei chinoramba. Ukasvika uchiona sekuru ivavo ukuona upinda mudare ravo vanokubatsira. Ende unobuda imomo uchigutsikana kuti aiwa ndaita sei? Ndabatsira. Chekutanga kuita video kuona sekuru ugutsikana navo utaura navo. Handiti sekuru kuda kusvikawo matare enyu. Ndofambawo sei ndisvike ipapo tokupa madirection kusvika papi. Sekuru vari murenana papi ndokwandiri kuteni wanzi ndokwandiri. Kana vauyawo nemabhazi unokwirawo ukasvika mutauni unoenda kana Copacabana ipapo ukwirawo makombi anoenda Kuwadzana 1 to 7 wodzikira zvako paEnry Richard. Wadzika ipapo unofona waipapo, aiyo sekuru ndaita sei, ndasvika, tokupa madirection usvika papi pana sekuru. Sekuru vari pabhizi, kwete zve zvekuzofamba uchizoti aiyo sekuru zvinhu zvangu hazvina kufamba. Kwete, kana wabva pano uchibva kwaunenge wabva uchibva pano unenge wani watoguta, nyota inopera uri papi, uri pano. Chandinoshuvira ndechekuti vazukuru, ndiri kuziva kuti vazukuru vamwe vakuti aiyo tafamba asi zviri kuita sei zvekuramba chimbosvika iwe pana sekuru, kwete zvekuzofungudza kuti aisi tambofamba taenda kwakaenda, hei takazobvisa mombe takazodii kwatakamboendako zvakaramba. Saka iyo kwete, svika pane sekuru ugone kuita sei kubatsirika, gutsikana wega. Asi kana waona ari vasiriwo sekuru wavo kutaura vari kutaura pari zvino, aiwa apo ramba hako kubatsira nekuti vanenge vasiriwo sekuru amari, kwete kuti mangatozosvibisa zita rasekuru amari kuti ah ndakazoita vasekuru amari ndikabatsirwa hapana chakafamba. Asi kana wasvika uchiona chiso chauri kuona chasekuru, hakuna zvinoramba. Ndikutaura kuna vamwe vasekuru vari kupi vari kunze, imi munoshura zvenyu nhau yenyu sekuru maita semai vazukuru maita semaiona basa baba wenyu maiona ndakakutaurirai mukagutsikana mukadzoka pano, asi ndaita zvandaita sezvandaita, ndapisa zvese handiti ndaisa mushonga wachamisa nani nababa wenyu kureva kuti ndakuita sei ndakurerutsirai. Chasara ndekuti ndapedza pano muchange muchizopinda mupi mudare rasekuru mugona kupiwa mishonga yekugeza handiti. Handizive kana mune mashoko azikusununguka kutaura sekuru ivavo. Tenda sekuru zvamatiitira zvitasunungukawo pane zvanga zvakabatwa nababa. Tamunoita wakomana kunze. Aiwa, misha inonomira. Muzukuru, but uchibva pano ukanobata basa raunga wakabata iri, ende zibhachira handisina kuona futi. Tirauzi iroro Vachinje kuona hembe vatori nadzo. Asi vanongoda izvozvo. Usina kuzviona izvi ngazvibva zvabva izvi. Shoko wangu wandikupa pano, ende ukadzoka unobata futi zvakare. Aiwa, handikwanisi kuona apa, ndachiri kuti urerutsire mhuri yako, handiti? Urege kusiyana nazvo, kubatsira mhuri yako ingwani neyemurike vakatadza kushandira munhu wakura kudai, sotadza kushanda touraone tsauzi uvaone kagirosari vanotadza kuchengeta konjoko dzakatamba makazairawa chii changa chichaisa mhuri yako dai sauda vazukuru, saka iye zvino zvazukura kwako. Zvamatoda sekuru uchivaona. Sekuru havadi zvinhu zvakadai, sekuru wakadai saka vaite sei? Sekuru amadi varamba kunzwisisa na sekuru vaita sei? Ende ukanozviita pano usadzoke, asi ndozva kuti kwakufa kwako. Ndakatenda sekuru. Wateerera? Tatenda. Kana une mashoko taura. Ndisina mashoko. Asi ndakubiridzira, ndakumanikidzira. Aiwa, muna kumanikidza. Tatenda, tipo tsvimbo yangu. Muzukuru. Sekuru. Vazukuru ndivava. Aiwa, tinotenda nekusunungura vazukuru vedu. Ngazvirambe zvakadaro, muitira nevamwewo vasipo vachauyawo. Vanobatsirika sekuru varipo. Aiwa, tinotenda. Ngavarege kuramba kuti vambonzi vafamba vanoita ivava neshuwa makanzwa sekuru aitaura takafamba makawanda, asi zvaita sei? Zvanga zvisinga vasina zambuko. Nezvavaida chaizvo chaizvo, asi sekuru vaedza aone pavanogona kuti vagone kuvaita sei kuvasunungura, asi ndakuda kuti ivo kubva nhasi vachibva pano vachazotenda vega kuti aiwa sekuru makaita sei makatibatsira. Aiwa, tinotenda. Tatenda sekuru.